mutungamiri wenyika yeZambia anova nechigaro aiwa muorganization yeSouthern African Development Community Sadc vahakaenda Hichilema vauya vachitaura mashoko aiwa ekublesa vanhu vanotungamira aiwa munyika yavo aiwa vanyakuene vanhu vari muSouthern Africa vanotaura mashoko aiwa paweekend muzuva ranhasi on the Sabbath day vanhu avanoya vachifarira vachigamuchira sanapinda mashoko avataura muzuva ranhasi ndokuti bosubscribe like otina on the bell icon hakaenda Hichilema anonyora achiti Dear Lord, help us to make every Sabbath about you. Quiet our hearts, give rest to our soul, and refocus our spirit. For true renewal comes only from you. Holy Spirit, please help us to be intentional with our time and worship, and encourage us to find the rest in you alone. In Jesus' name, amen. Sabbath, shalom. Hakaenda Hichilema. Ndo mashoko ano yachidhilivha muzuva ranhasi. Zimbabwe chifundise mafungiro enyu toona kuti aiwa vanhu vanofarira mashoko emutungamiri munyika yekuZambia aiwa vanoreacta pamusoro pemashoko awa. Ndoda kuti aiwa every leader aiwa kana ari leader anosubmita vanhu kuna Mwari vanhu vanofara leader yeye anoziva kuti pakutungamira kwake anisa Mwari kumberi. Ndotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo avaya vachikudhilivharira muzuva ranhasi. Kana kome section medu saka no subscribe or like on the bell icon.